Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimbo anofumura noita mai. Timu yangu leo muja sei chatsoka zvekare ka zviri kupisa na skimbo zviri kupisa chi top pack timu yangu basa chapinda ka zviri kupisa vanasi mongo bashi bacha subscribe so tesa msara pashi zenge zvipisa pasoro kondo TV na skimbo nditi pari stigo na ngoisa subscribe jara wangu mandiyo ndiyo cha wangu fambira mberi chichiko kwa updates na udzikuitika pakusheka kwa ginimbi. Apa nyacho yana inasema hapa chane video ya baba mwana usipasa zotaura kuti mwana dzanga ri ndurani. So ngoti hapa ndaya wanda kana kuudza ilika yokusira video mozo baba wachitaura kuti aiwa mwana wanga akatotisa kumba kudhara ndatotoshamisa kuti zvimangoma zvida ma video ana Soldier Love chichinjani njani saka visney chimonzo baba vemufi vachitaurawo. In fact it's a long story. Nanzgoga mishi mwana wangu angane mvumo wake mvumo wacho hapa ndiziti vakanetsana chi vakabva ngotuta zvinhu saka musi wakatuta zvinhu akayazisiya mwana akatuma murume kuyazisiya mwana wake kumba akayazisiya mwana kumba akabhasara kumba kwake musikana achiita achibvisa property yese mumba akasiya imba yake muti kubva ipapo ndibva musi wakayazotora mwana ndomusi wandakapedza kusangana nemwana wangu. Mwana wake kudai mishari tikazopedza kumuona pavideo ya Soldier Love arimo mwana wangu zvintu zvaari kuita izvi mwana wangu angatotidza murume atingirwa mota atingirwa zvisi kutiza udanonakidzwa nezvimaruva enyika ndikatombomurova mambama musi wavo yazotora mwana kubva musi wacho iwoyo ndazongomuona nhasi awe black. Abereki vangu vese vakazvarwa muchimuslim saka ini ndakaroora kuno ukuku vakadzi vedu vemuzimbabwe havasima muslim saka vati vada kuchemera mwana wokuno zvokuti nenhasi ndapedza kuroora ndikati chingaite mutauro sevaite patinazopedzisira tikada kuitisana naro hapana chandowina ndofanira kuitisana naro navo ari mupenyu kwete nhasi zvezvinguti tingoita basa tingobata basa rekufunga ndabuditsa musiki mazisina ndikusenzi yako zvakanaka ndakatora ndega ndoidzisa madhodhi ndega mwana iyoni nayazvakani chakakaita musatambika uchibva kubasa kuona manyepi mwana ari girini mujaji kuita green kuita onye ndakatora mwana wangu ndikatanga ndikatorekedza basa rati ndinanditangotitsautsiva zvichimuita mwana kuona mai mama netsa vanhu vachiri kutafsi tasi yekutafsi ndiko ndazomuonera angosara nebvudzi chete iri angasara naro apa chete ndianga akagara kumberi wachinimbi angane mufesi wanga akumhanya naye ikutamba nachirimbi mufesi wanga achimhanya naye saka vanga vari vese after birthday yake vakuenda kumba uma55 topaitika zvese zvese imo mumotikari uraiti mufesi ndewekupi mufesi amene ari kunzi asi munomazi asi wemunomu asi wemunomu andangakazivana kujubheki uraiti vakaonerana kujubheki saka vangofa vese pamwe chete twese hapana kuti chanobvunza kuti zvaita sei hapana wekubvunza hapana vese jiniasi wacho vese mavaona saka toti titongotora wemutoida nemunhu anongotora wake amene wasikana wangu wachinzi kumalawo totetwa sei yemishi kutorekidza basa ikokuda kuchengeta mwanasikana tiinje chete kumbe kuda hatina vasikana ndichitomboenda naye kumalawi kunana gogo vake tichidzoka naye ndinaye vanga riri bhandi rangu mukukura kwake saka inyatsotya kuya kumba
tuma Muslim tatomudza taiwa izvorutera sirisi zvimwanangu rutondinyatsisa ndakarambotevera ndikangosiya nhasi ndazongoradzwa anza najaji taiwa zvawaishuwira zvezvezvezvi Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Edzino inau zeshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita